Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pachena ndakakubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe posts uchange uchizvionera mudikani. Kana usati wasubscribe ndo kunonze kudya manonoko kwauri kuita ikoko. Gara wasubscribe uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rinoeringe richifamba kuhama neshamwari. Vadikani, uchiri munyowani pathis YouTube channel. Videos kati updates epathis YouTube channel tinouya nawo tikamabatanidza pasame video. Tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update yandanozwa muzuva ranhasi ndine video. Video iri rikutrenda mastreets esocial media. Why video iri razotrenda mastreets esocial media? Vakomana vemushikashika musadaro vabereki. Amatakura vabereki, zamai kuchengetedza upenyu hwenyu. Nekuti kune vamwe vanhu vachiri kuda kurarama varida kuraramisa mhuri dzavo. Kozoita vamwe vanhu vanongoti chiro zvaita chiro ndadya ndamuka ndiri mupenyu. Variko vatofungawo zvakadaro. Pane kombi iyi yanga ichimhanyiswa nemapurisa. Zvanga ichimhanyiswa nemapurisa, driver ajamba kombi ichifamba, windi ajamba kombi ichifamba, yakabva yapinda musango. Zvayapinda musango yabva yanosvika ichirova muti. Zvayarova muti kudaro totenda Mwari, hapana akuvara kana kufa. Vabereki vese vabuda havo mukombi mune zvakanaka. Ndoda kukuisirai video rachona. Asi kutaura kwandiri kuita, driver nawindi vakabatwa. Vanodhizeva kusungwa here uri iwe uri kutonga nyaya iyi, uri iwe wanzi ndiwe jaji wenyaya iyi, tonga nyaya iyi, unovapa makore mangani mujeri. So zvamunoita kana muchikomenda nyaya yawindi nadriver, munongoti vekombi avo ngavapiwe mutongo wakadai. Nekuti maupdates epanapa akabatanidzwa. Ngatione this video. Naye. Wana kondisha, wana. Wana hiyo Abate. Kada uroho. Naye nepakati. Next update ndoda kubata nyaya yema-sex worker. Kana ndichiti nyaya yema-sex worker ndikuzama kutaura avo vanotengesa muviri wavo kune vamwe vanhu. Nyaya iyi yaitika kumasvingo muCBD. Pane mukomana mujaya uyu akatorana nehure. After atorana nehure vanga vakawirirana kuti vachapanana $10 pane zvavachaita. Vawirirana izvi mujaya uyu anga akuda kutsotsa sex worker uyu. Afunga kumutsotsa. Vadikani, dakuti muone video randoda nezvaro. Ndaona vanhu kuWhatsApp vachinditi Hatirare pane video ratoda kuona remujaya anga achidhonzwa. Ndo video ranoda kukuisirai. Wapedza kuona video mandadzoka ndichirova last update. Ngatione video. Zamari. Shit. Uzatiza Bajara. Next update ndoda kubata nyaya, ndoda kusvitsa message iyi kuna vaWiki Neuchivhayo. Pane legend redu muchariona mega, ndichaisa video pa screen.
vari kuda kuzivisa vaSewikne uchibvayo kuti ndibatsireiwo nezvakadai, ndakaekitawo nguva yana Gringo, ndakadai. Saka toda kuti vhidhiyo iri risvike kwavari, vari nechichemo chavari kukumbirawo kuna vaSewikne uchibvayo. Toda kuti vhidhiyo iri risvike munzeve dzavo. Kana chinoda kuti vhidhiyo risvike munzeve dzavo, zvatichaita tese tinofanira kushare this video kuma WhatsApp zvako, even kuma Facebook, kupi nekupi, even like chero rinobatsira kuti vhidhiyo rino ringe richifamba. Saka zvandakuita ndakusiyai muchiona vhidhiyo. Ini sahatirari ndaenda. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Akati vachibvayo ndiri Philemon wedhirama raGringo, ndakaekita panguva iya yedhirama raGringo. Hatina zvatakanyanya kuwana yezvino mabasa takabuda, saka ndaakunokuziva. Tiri kungoshayawo zvokoti chii chamungatibatsira kuti ndikwanise kana kurima, kana ingava mari yokuti ndikwanisewo kuti ndirime kana ndiite zvipi zvamunga ndikwanise kuti mundipewo ini. Tarisai muone iye zvino kana mukanditarisa ndakutochembera, handina chimwe chandinacho, kumba handina kana mombe kana zvinhu zvokudaro. Saka ndaikodawo zvinhu zvingangotibatsirawo munhu ndikoraramawo sezvirikuitawo vamwe vese macelebrities. Handizivo. Alright, mdara. Saka uku muri kuda zvokurima, muda kubatsirwa nekurima here, mafertilizer chichi? Ndiri kudawo zvimwe zvinenge mafertilizer, zvokurimisa zvacho, mombe dzacho handina, mageto nezvimwe zvese zvakadaro. Handina chimwe chandinacho, izvi ndiri kungorarama. Pabasa pandakabuda handapuwa kana pensheni, ndaisenzawo kukambaniwo zvino, asi haina kundipawo pensheni. Ndiri munhu anongofamba nenyika, saka ndiri kushutika. Alright, mdara. Tichasvitsa message kune mukuru, tichangosendawo maplatforms kuti vakuonei. Tiri kuno Karo, tasangana namdara Philemon, vatisvitse message kune mukuru, vari kudeve kuHurunge. Saka I hope vachakubatsirai. Aiwa, mukuru anopedza zvidiki diki.